This is Tennis League on the mix. Boy Fresh on the track. Well, the Bible says faith comes by hearing, and by hearing the word of God. I know some of you might be wondering, Guba Anilo Muntu. My name is MC Sheriff, the People's MC on the People's Television. I would like to welcome you to yet another edition of the Realities of Christ show right here on Zim Reality ITV. Joining us once again is Evangelist Prince Ndaza of Mugodi Apostolic Church. Magadi Evangelist. No fara anguama. Ndinerugare anu, not Magadio. Ati no fara. Singapedze nguwa, let the men take the podium. Ndino tenda nekuti kutaura kwaisi kwamaita. Ndanyanyo farira pamati faith comes by hearing. Nenyaya kuti mukuuya kwedu kuno ndanzwa kuti pane nyaya yefaith inofanira kuti ibatwe hama dzese dzigobatsirikana kana Mwari vachida uye kana zvichibvira kuti hama dzibatsirikana. Asi nyaya yatinayo nhasi ndeyekuti chinhu chinombonzi rutendo chii uye chakamira sei uye chinokonzeresei pachinhu chinonzi Christianity kana pakurarama kwevanhu isu samakristu. Saka zvazvakaita ndezvekuti chinonzi faith ndopamunonzwa vanhu vanonamata vachizodedzwa nezita rekunzi vatendi. Imwe chapter iri kuna John inobva yati nokuti vose vakatenda akavapa simba rekuti vanzi vana vamwari. Saka chinhu chinoitika kuti vanhu vazokwana muno mugurupu revanhu vanonzi vana vamwari ishoko rekutenda. Kureva kuti vese vasina kutenda havana kupiwa simba rekuti vanzi vana vamwari. Saka chinhu chekutanga chandafarira ndechekuti totanga mahighlighta nyaya yefaith. Kureva kuti faith pache zvayo yakakura. Mukanzwa vamwe vachitaura isu tiri kwedu tinoti rugare vatendi kana kuti rugare kuhama dzose, but patinenge tichitiri vatendi tinenge tichireva kuti vanhu, the assumption ndeyekuti vanhu vavo vanenge vane faith. Kana kuti pakuona kwedu vanhu vanonzi vatendi vanofanira kunge vane rutendo. Saka nyaya yatinayo panapa ndichada kuti mumhanye munondibatirawo chapter ya Hebrews 11 tichionesana kuti iro rutendo rwakambomira sei. Chinhu chakanyanyokosha ndechekuti vanhu vese vanonamata vanofanira kusvika pakunzwisisa kuti chinhu chinonzi faith chakakura uye chinoita kuti munhu ayanane naMwari nemumwe mutauriro tingagona kuti ndo backbone rekunamata. Ndosaka muchinzwa pa11:4 yaHebrews inobva yataura kuti hazvibviri kufadza Mwari pasina rutendo. Kureva kuti pane rutendo ndo panogona kutofadzwa Mwari. Kureva kuti munhu wese asingatendi hatigoni kuti munhu iye anofadza Mwari. Ndo chinhu chekutanga. Chinhu chechipiri 14:23 yaRoma inobva yataura kuti chose chisingabvi pakutenda chivi. Kureva kuti munhu akatoita chinhu asingatendi, even kuparidza usingatotendi kana kuti haana ichirova, tinofanira kutozoona kuti uyu munhu yaangabatsirika sei, nekuti chose chisiri kubva pakutenda chivi. Nekuti hausi kutotenda mweya uri mauri, hausi kutotenda kuti zvandiri kutaura zvinobva kuna Mwari. Nekuti dai waitenda mweya ari mauri, kana kutenda zvauri kuda kuita, kana kutenda ari kukubetsera kuti zviitike, ungadai waisatya. Saka panapa papa ndo nyaya yatoda kuti tionesane nenyaya yekuti rutendo runoplaya a pivotal role kana tiri pazvinhu zvekunamata. Be it uri kuChristianity, be it hausi kuChristianity, tine zvine zvazvinobetsera, asi rutendo irworwo runogona kuzosiyana nerutendo rwedu asi vachitoita faith inenge iri imwe engo. Mweya akatitendera tinofanira kuti tizobata faith nemaangles ayo nemadimensions ayo. Ndinonyanyofarira kubata zvinhu nemadimensions azvo kuitira kuti chikanzvenga chienda uku munhu anonzwisisa kuti this is another dimension yefaith, this is another dimension yefaith. Saka ndokumbirawo kuti mundiverengerewo apo tione kuti tingaibata sei. Ndingoda verse 1 chete. Hebrews 11:1. Zvino kutenda ndiro rusimbiso rwezvinhu. Chinhu chekutanga tikufanira kubata kuti rutendo rusimbiso. Saka chinhu chekutanga tikufanira kubata kuti rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira. Saka tine chinhu chiri kutisimbisa intrinsically. Kana tichitarisa tobva taona kuti chinhu ichi chiri kutisimbisa, but patiri kuchitarira chine umbowo hwezvinhu zvatisingaoni. Saka evidence yacho inenge isingaoneke. Kureva kuti faith kune vamwe vanhu inofanira kuita seupenzi.
Ninyaya kuti urikutaura kuti ndine chinhu chandiri kuda ku chandiri kutenda kuti chinoitika kana kuti chandiri kutenda kuti Mwari anotibetsera kana kuti chandiri kutenda kuti ndinopfura but wobvunza kuti sei watenda but iwo hauna chinhu chinooneka chiripo but zvinhu zvauri kutenda nazvo zviri spiritual. Saka faith kana ini ndikazvoibata neimwe perspective ndenda kudza kuti faith haisiye vanhu vasinganamati. Mwari anofanira kuti vatibetsere tinyatsobuditsa chinonzi humbowo nekuti pane humbowo tikada kuibata neumwe muto tinogona kuzoona kuti humbowo unofanira kubuda uri evidence yechinhu chinobatika kuti vanhu vanenge vachinzwisisa vanofanira kuona kuti this is evidence but kana tichienda kuna Mwari evidence yedu chete ndiChrist. Apa patiri kufanira kufadza Mwari nerutendo but zviri kunzi tinofanira kunge tine humbo wezvinhu zvatisingaoni. Saka patiri kufanira kuenda neevidence ndinofarira imwe nyaya iri kuna First Kings chapter 3 verse 20. Pane zvipfeve zvaitaurwa zvakanga zviri zviviri zvakanga zvine vana vazvo chataura nchimhanya zvakanga zvine vana vazvo mumwe anonzi akatsimbirira mwana wake ndokubva achinjira mumwe mwana but vanonzi vanoenda kuna mambo Solomon kuti avatungire nyaya iyi. Pavanoenda kuna mambo Solomon vanosvika mambo Solomon ndozvaitika mwana uyu atsimbirira mwana wake akandichinjira uyo bva ati mwana akafa ndewako mupenyu ndewangu uyo bva ati mwana mupenyu ndewangu akafa ndewako. Pa paitika bope guru pamusoro pemwana akafa uye pamusoro pemwana mupenyu asi chaifanira kuti chiitike ndechekuti mwana uyu akafa aifanira kuendwa naye ari evidence yekufa kwake kuitira kuti evidence iye igopa upenyu kune mwana anorarama. Saka uchaona kuti Christ aifanira kuti afe kuti agopa upenyu kune mwana anorarama sekuti ndiye evidence yedu. Saka uyu mukomana uyu aidzi mambo Solomon anozotuma imwe nhume kuti mhanya unonditorera sword kana kuti banga ratinooneswa na chapter 4:12 richinzi banga raireva kana kuti sword raireva kuti ishoko ramwari kana kuti sword rinoreva shoko ramwari. Saka pari kuzobuditswa sword pachinzi taakumudembura unoona kuti mai vakanga vari muridzi wemwana vanoti musamudembure zviri nani kuti ararame zvake asi mai vakanga vasiri muridzi wemwana vanotanga kuti ngaadembure. Saka uchaona kuti pese panobatwa shoko kana kuti shoko richipresentwa richida kuratidzwa kuti rimire pazvinhu rinobuditsa chokwadi chezvinhu kureva kuti shoko parinongoita richimiririra nyaya rinobuditsa evidence yemwana mukomana ndo rinotipa evidence yekuti mwana mukomana chaiye chaiye atsimbirirwa ndeupi. Saka uchaona kuti banga kana kuti shoko ndo ratibetsera kuti tizive evidence yekuti atsimbirira mwana akafa kana kuti ratipa evidence yokuti mwana akafa ndeupi. Saka ndinoifarira kuti yakuzonobatwa pachapter 8 verse 5 pana madzimambo echipiri. Erisha achii chinenge chaitika? Erisha manje anenge anobetsera mumwe vamwe mai vakanga vari shirikadzi but paanovabetsera anovabetsera kuti mwana wake amuke but mwana amuka zvinonzi mwana wakamuka ndokubva ava profita akati imimi chibvai munzvimbo inoizvi nokuti kuchaita makore 7 zvinonzi kuchaita makore manomwe enzara. Zvinonzi mai vai vakanzwisisa shoko romuprofita vakaenda kuFilistine vaienda ikoko pavanodzoka after 7 years vanoona imba yavo neminda yavo zvakapambwa vanoenda kuna mambo. Mambo onai zvaitika paminda yangu neimba yangu chitiruramisirai nyaya yangu iyi. Ipapo Gehazi anenge atorimo achivarondedzera pamusoro pekufa nokumuka kwemwana mukomana wamai yangu. Saka uchaona kuti nyaya yekufa nokumuka kwemwana mukomana kazhinji kana tikaibata tichinonokera muchaona kuti yaitiparidzira kufa nokumuka kwaKristu. Saka kuzodzoserwa zvinhu kana kuridhimwa kana kudzikinurwa kana kurestorewa kwezvinhu zvamai avo kwaifanira kuti kunge kune chapupu chokufa nokumuka kwemwana mukomana. Saka mai ava varimo mukati evidence yavakauya nayo kuti ndakanga ndine mwana wangu achitaurwa pamusoro pake ndopanozobuda kuti aiwa evidence
evidence umbowo wemwana mukomana mambo vanobva kuti zvechokwadi mai ava ngavaripirwe kunyange namakore osa vakanga vasipo vanofanira kuti varipirwe nezvibayiro zvose zvavaifanira kuti vawane kureva kuti padiri kufarira ndepekuti pari kunzi rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira noumbowo hwezvinhu zvatisingaoni saka the evidence now yemwana mukomana akafa akamuka muchaona kuti kazhinji kana tichitaura faith tinofanira kunge tina Christ anomiririra faith yedu faith iri kudiwa pazvinhu zvakaita sei iri kudiwa patinoomerwa patinogozherwa neimwe nguva unonyatsoona kuti upenyu iko zvine zvaunondimirira zvakanaka neimwe nguva munhu anogona kuona kuti suicide is the best alternative to do it mumwe anogona kutoona kuti zviri nani kuti nditodhakwa nenyaya yekuti mumiriro weupenyu hwangu hauna kumira zvakanaka achirasa rutendo pamusoro pemunhu akamupa upenyu hwaari kuti hauna kumumirira zvakanaka saka zvazvino tiri kuti isusu faith inogona kuuya ichisolva masituations ese kana kuti paupenyu hwedu isusu faith inofanira kuti isolve masituations ese wawirwa nedambudziko warwarirwa waita sei Jacob 4:7 inongoti resist the devil and he shall flee from you saka pari kunzi kana ukaramba Satan achatiza saka ukazoibata manje kuna Peter wokutanga chapter 5:9 manje ndopa inenge yakukudza kuti unomuramba sei inobva yati resist the devil strongly in your faith kureva kuti murambiro watinogona kuita Satan tinomira zvakasimba tiri mukutenda kutenda ndokwatanga tichizama kuonesana kuti tinofanira kunge tisina chimwe chinhu chinobatika chinotibvumisa kuti titende ukatanga waona kuti kunze kwakuda kunaya wobva watanga kuti right saka kunze kuruda kunaya saka kunze kunogona kunaya izvozvo harisi rutendo watendeswa nezvinhu zvinobatika but ukaziva kuti mwari ndimwari anonayisa mvura kunyange nguva yokurima ikakwana nekuti pane imwe nguva yekuti unotoona kuti vanhu vaakumhanyidzana kunorima asi vasati vataurira namwari kuti mvura ichanaya here irworo rutendo rwekuti mwari vanonayisa mvura but ukaona munhu achitenda kuti mwari anonayisa mvura nekuda kwekuti mvura yaakunaya munhu iyeye anenge asati ane rutendo saka pari kuzonzi imimi murambe Satani makamira mufaith muchaona kuti faith inopureya epivotal role inopureya epivotal role pazvinhu zvekunamata inopureya ecrucial role saka Peter manje pa 158 ane nguva yaanoonesa kuti Satani svinurai murinde nekuti Satani kana kuti diabolos unofamba famba seshumba inotsvaka vanhu vainga karira kana kushichidzira kana kuita zvimwe but paunoinzwa manje inonzi anofamba seshumba kuratidza kuti iye haasi shumba asi anoita seshumba inorira ichitsvaga zvainenge ichitsvaga kureva kuti iye haasi shumba tine shumba imwe chete yatinoziva yakapupurwa neshoko inonzi shumba yerudzi rwani rwadhavhidha saka chinhu chatinofanira kuti tibatisise ndechekuti shumba chaiyo chaiyo ndiChrist ndo chinhu chinotyisa kana tamu spirit world ndo shumba yesango rinonzi spiritual world saka patiri kutaura apa tiri kuonesa kuti vanhu vanofanira kupinda vachinzwisisa kuti shoko kana vachinge vakaribata ndo nhoo inogona kuvasvitsa kuchinhu chinonzi faith nekuti kunoku kuku 10:17 inotaura ichiti kutenda kunouya neshoko uye shoko kutenda kunouya nokunzwa uye kunzwa kunouya neshoko shoko ramwari saka chinhu chandinofarira pachinhu ichocho ndechekuti kana vanhu vachinzi vanotenda kana kutenda kuchiuya nekunzwa uye kunzwa kuchiuya neshoko ramwari zviri kureva kuti faith yedu isusu iri based ne the word of God saka uchaona kuti chokwadi chete pana Abrahama chinobuda chete kuti mwana wake haasiriye gwayana paanobuditsa banga ratati banga riri kumirira the word of God pari kuzobatwa banga apa kuda kuchekwa mwana ndo pari kuuya shoko pobva paratidzwa chinhu chaicho chaicho chaimirira Christ poonekwa gwai rainzi gwairo rakanga rine vanga asi vanga raifanira kuriuraya asi harina kufa saka pari kuzoonekwa nyaya yegwai riri kuseruku pari kuratidza kuti pangobuda banga chete raakuda kuenda paproblem ndo pari kuzobuda solution ichiratidzwa saka whenever patiri neproblem tinofanira kuti tiaddresse problem neword kana kuti neshoko ramwari ipapo tisina chatiri kutya kutenda kwakatizadza.